Ngaaropafadzwe zvizhinji muzita raJesu. Mafollowers ake, family yake yamakamupa iri kumutsigira. Taona rudo rwenyu, taona vanhu matrue supporters, magenuine supporters vanomira naye. Mwari ndinonamata kuti munazovakomborera muzita raJesu. Komborerai vanhu venyu, Komborerai vari pano paplatform vanga vanesu pakuitwa kwenyaya muzita raJesu. Mumwe neumwe ane maneeds ake. Mwari sanganai nemaneeds edu tose. Sanganai nezvishuviro zvemwoyo yedu. Baba tinonamata kuda kwenyu kugoitwa neupenyu hwedu. Kusave kuda kwevavengi asi kuda kwenyu kugoitwa Mwari wedu. Tinonamata takazvideredza pamberi pechigaro chenyu, hatisi chiro Mwari. Hatisi chiro, hatiti takakwana pamberi penyu Mwari kuti tireve chinhu. Kukwana kwedu kunobva mamuri Baba. Mazvita Jehovha paticharamba tichiifambira nyaya. Aiwa, mutikomberedze neruzhova rwenyu. Vanotsvaga kutiwisira pasi, irwai nevanorwa nesu Jehovha, mogokakavadzana nevanokakavadzana nesu. Mapisarema 35 pavhesi ya 1 inotaura kuti Jehovha irwai nevanorwa nesu, mugokakavadzana nevanokakavadzana nesu. Handina shoko randingaburitse muromo wangu rekutuka kana kukesa munhu. Makati titaure maropafadzo kuvanhu venyu. Keti ngaaropafadzwe muzita raJesu. Ngaitirwe zvakanaka. Fevha yekudenga ngaimufuke nemhuri yake. Ndinomunyengeterera manheru ano. Makaita henyu neupenyu hwake nekumuunza panyika. Tinozviziva Mwari kuti munawo maplans akanaka nekuda kweupenyu hwake. Dzorai hwayana renyu mudanga. Takutendai Mwari muri Mwari munonzwikwa nemunhu wese. Sauro ari parwendo akanzwa inzwi renyu. Mwari wangu mukamuchinja from a murderer to a preacher, a great apostle. Change us, Father. Restore us, Lord. Restore us, Lord. I pray for restoration. Varipo vakarasika vasiri mudanga. Baba ndonamata kuti muvadzore murimi. Varipo vari kuita zvemadrugs. Baba tinonamata kuti Mwari muvabate. Shoko Batai vanhu venyu, batai vanhu venyu, batai vanhu venyu. Mumwe nemumwe angonzwe maari conviction. Mumwe nemumwe angonzwe maari kuti ndiri kuita zvakashata ndinofanira kuzvisiya. Takutendai pataakurara chirarai makativhumbamira panotumirwa miseve newakaipa tidzivirirei Mwari kubva kumanomano emuvengi tidzivirirei Mwari kubva kune vane godo neshanje nekuda kweupenyu hwedu vanotaura mazita edu vachiyataura zvakaipa Mwari zvavanoshuvira zvakaipa kwatiri ngazviregedze kuitika Baba komborerai dzimhuri dzedu vana vedu covering yeropa raJesu mumwe nemumwe ari kunditeerera pano Ngaakomberedzwe neruzhowa 2024 Mwari surprisai vanhu venyu negood things zvisati zvakambonzwika zvisati zvakamboonekwa ngazviitwe muzita rababa neremwanakomana neremweya unoera ndotaura rudo rwamwari baba nenyasha dzashedu jesu kristu nekuwadzana kwamweya mutsvene zvive nesu tose I say, may the good Lord bless you in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Mai Nyati. Totenda Mwari nezviri kuitika muupenyu hwenyu. But uchakasara. Varume ava kana mari yapo ndopaanotanga kuona kusara kwako. E, murume wako achiri kind of loyal kwauri but ukafeila kuzviupgrader so mberi zvinogona kudhakwira. Chigurumika, tsvaga munhu waunoda, waunotrust, waunodi anochikuguruma. Aya, zvekungogera musoro, short hair. Mozoti short hair inoda munhu wakageza. Short hair inoda munhu wakageza. Panapa ndina sisi vangu vano ndeve short hair. Ah, handida hangu kutovaisa pakamera. Vanogeza vogonatsoponora face zvonatsoenda. Ukati une short hair haugoni kunatsoponora ponora, haugoni kunatsopfeka, hazvibude. Wakuda munhu anokuguruma Mai Nyati. Handisi kukuwanzira but akubaira zano ndewako. Inashe akakudza kuti potochisiya mwana ukateedzera zvikabuda sweet. Vese vanokusekerera vaya vaya vasingakudze chokwadi havakude. Isana BB tinokuda tinokuudza as is. Tizvii. Simudzawo malooks yeah. Handisi kuti kwikwidzana nakiki no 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 handisi kuti rasa hunhu no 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 but chipfeka zvinhu zvinoenderana nebhodhi yako chigadzirawo kumeso kunatsoponora chitengawo mawigi kwana keti uku mm. unatsoti keti ndipe zvinoenderana nechi nemusoro wangu zvinoenderana nefesi yangu zvinoenderana nekarekta yangu eh, nekuti zvina blond blond ndezvedu kaisana bb ah makorokoto kanhai emba aiwa zviri kubuda zviri kuluka sweet asi ndiripo panyaya yangu chizvigadzira Murume anozokuhurira uye chibhegi chapo zvacho akufamba nemota mbishi anenge akuona kusara kwako. Murume wako anogeza, murume wako hameno angori bhoo so haashoreki but iwe uchine kakusara so ende kusekerera chaiko chaiko kunokunetsa munhu obuda akadai so e, une maziso akareya handisi kukuwanzira ndozvawakasikwawo nazvo namwari but smile haitengeswa handiti gona kusekerera so eh, varume vanonyunguduka ka murume wako anonyunguduka plus isisuwo tinofara kukuona kuti ngoti unenge wakadii kunge chembere dzatakaona kumusha kwenyu kuya kuya aiwa chibva palevel ipapo upgrade murume wako akaitwa ceo uno upgrader zvinoenderana naceo akaitwa manage akaitwa kana principal chaipo pachikoro mm. akapiwa chiposition so hameno akasimudzirwa simuka naye mm. handisi kuti pinda mucompetition nemunhu aiwa but chibvisa karuzevha zevha bvisa karuzevha zevha Ndave nenyaya yangu ya Juliet Chiutsi. Chingoti rest in peace. Ndakabatikana zvekuti off late ndakatombobvunza kuti ko Juliet Chiutsi ari kupi ko masana haasimbotaura like pane umwe paakambobuda achiita nyaya yaPatricia Jack achiita dai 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 saka pakazoita nyaya yaPatricia Jack ndakatoti ko Juliet ari kupi sei asina ah, hapana zvaambotaura I didn't know she was not feeling well. Inini handine hangu nenyaya dzekuti Juliet aita sei aita sei but eh, tinoti rest in peace. Inini sadunga munhu handina ndasina daka na Juliet every post yangu aitokomenta. Inini hangu ndaisaza anokomenta mapost ake because anga mapages akawanda but papost yese yandaitoona ndaitokomenta. Ndingo Juliet Bishop may your soul rest in peace. Zvaakaita ini handinei nazvo. Zvaakaita nani handinei nazvo. Changu chandinongotaura pana kwauri ikoko tongoti mweya wako ungauzore murugare handipo pakujaja vanhu handipo kuti aita sei ko ndakazomboita sei but chandinongotaura nhasi ndongoti rest in peace juliet schultz anga ari one of mafans angu kuti haiskipa post yangu asina comment kana kuti asina kuisa anything so ndingoti zorora mugare juliet till tasangana and the other thing chandiri kukuudzai muri kufaitira nyaya yemunhu ka dzatanga nemunhu atofa past is past and now tamuna 2026 gore rakuda kutopera and ndozvandiri kuzama kutaura kuti masocialite dzidzai kuregererana sorry sorry we lose vanhu e, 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 e. E, tichi vanhu vasvika pakuzofa nenyaya dzebp nenyaya yekwekuda pepano pasocial media please try to forgive each other and try to love each other toregererana and we move on nangu handina hangu chigumbu nemunhu pano pasocial media zvandenge ndichiita Handiitire kufadza nhunzi nekusura. I did for myself, I did for my fans. The people who loved me, they always support me. Kana uchizoti wo wakavenga Mama Rasta, it's about for yourself, not myself. Inini handachigumbu naanyone. Nyaya dzese dzamuri kuswera muchitotaura ka kwandiri is a totally a disgrace and handisi kutombozviteerera zvamukuswera muchitukirana ka, kutopedza nguva, because pano pasi tiri kutandara. Bishop vatofa and 2 weeks back taitove navo pano vachitaura nyaya dzavo. Saka achandongokukumbirai, masocialite, dzidzai kuwirirana nekudanana, titende. Ndo mashoko angu andaida kutaura inini as for Mama Rasta. Chiregai kuramba muchipinza kuti e takazenge Mama Rasta vakazenge. Inini ndakaba, imbonyararai. Inini ndakaba, ndiri mbavha, ndakaba for time yacho. Zvambotaurwa naSisimeri kunzi munhu anogona kuita muroyi.